Zvinotombomira muchitoona kuti macritics akaita sana Kirina Mujati anozikanwa kuti these are political analysts panguva ino ende vanyazozikanwa kunzi vanocriticize ZANU-PF especially faction iri aligned nemutungamiri wenyika ye2030 vachisapota VP Nkosazana Chiwenga panguva ino uye achireleasa mapictures amene akalika here or something else ari achithreatena for some of the individuals vanozikanwa kunzi these individuals they support Zvigananda panguva ino ari achivathreatena achiti mukaramba muchiataka VP Nkosazana Chiwenga tichareleasa mamwe mapictures. And was subscribe or like it on the bell like I'm posting this picture amuri kuona iri reZimbabwe panapa oenderambira chiti 12 May 2019 at 15:13 hours ndakatumirwa mifananidzo iyi yekuVic Force yakawanda. Uyu wandaisa ndiwo utori nechiremerera pane pamwe acho, saka ndangoti bolai tikambamura totamba tisi zvakanaka naye. Ukangoita manyawi kana kunzwa kuti uri kuzvitutumadza uchidheerera mukanya Chiwenga chete, ndinoakanda ese pachekerere. Wotoita chigananda chine hunhu nekuti dzungu rese ndoripedza. Woziva kuti zvicherwa ndezveZimbabwe not Emerson nemaChina. Ndatenda moshandira Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda panguva ino achitaurwa panguva ino naKirina Mujati achataka aiwa vana Kambamura ari kunzi ndo Zvigananda achinzi chiitai kugananda hwenyu makanyarara panguva ino musingaataki vamwe, musingaataki kanya Chiwenga. Mashoko ari kune mathreats ari kukandwa naKirina Mujati achiti aiwa mukangoataka mukanya Chiwenga chete aiwa ndiri kumareleasa. And ane mamwe mapictures aposta chinanzi ndakamatumira men who sent him these pictures. Mashoko ari kuda panguva ino ari kunzi hazvina kumira zvakanaka aiwa pane these guys vari kualign themselves mumafactions on the ruling party. Pina comment section medu zvafunguro enyu motodii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chitwa mabell icon.